Kwazuwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tuna Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Welcome to the program, The Second Coming of Christ. Toda kutenda uri kuredu musoro wenyaya nhasi uri kuti kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga. Opening of the first seal. That's right. Yes. That's right. Yes. Tirimo mubhuku razvakazarurwa. Okay. Now, tisati taenda kunotarisa chikamu ichi. Toda kuti tiite sekurangaridzana nevateereri. Okay. Zvatakambobata kumashure kuti bhuku razvakazarurwa kana muchiridzidza. Zvoda kuramba muchingorangarira chinhu ichi. Kuti nyayawo zhinji dzemo dzinongotenderera pakudzoka kwaJesu. All right. Right. The second coming of Christ. Right. Saka muchaona kuti bhuku razvakazarurwa riri kutora nhoroondo yechechi kubva pakukwira kwaakaita kudenga kunosvika pasecond coming. Saka bhuku razvakazarurwa mutanda uri pakati rinenge richikavha period iyoyo. Asi muchaona kuti rinotora period iyi yodimburwa kuiswa muzvikamu 7 periods. Right. Zvikamu zvotaurwa zvichidzokororwa. All right. Muchaona kuti pamwe pacho zvinotaurwa se letters to the 7 churches. Right. Tiri kurangarira tsamba kukereke nomwe chechipiri. Ndatokutangirai kuita nechirungu ndoziva kuti munoda shona stereka. Chechipiri ndo opening of the 7 seals. Kuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe. Right. Right. Chechitatu ndo blowing of the 7 trumpets. Kuridzwa kwehwamanda nomwe. Right. Saka muri kuti kudii saka tiri kuti zvinoramba zvichidzokororwa handiti wazviona zvichitaurwa nenzira dzakasiyana. Muchaona kuti pese panodzokororwa maperiodi iwayaya pane pfungwa inotsimbidzirwa zvaisina kumboitwa. Kana toti mukatarisa tsamba muchiinzanisa nekuvhurwa kwezvisimbiso muchitarisa periodi imwe chete, kuvhurwa kwetsamba kunotsimbidzirwa imwe pfungwa isingazotsimbidzirwe saizvozvo mukuzarurwa kwezvisimbiso. In other words, muri kuti letter to the first church ne-opening of the first seal ne-blowing of the first trumpet zviri kwekutanga izvi zviri kutaura chinhu chimwe chete. Asi kuvhurwa kwechisimbiso kunogona kuva kuri kutsimbidzira imwe pfungwa isina kutaurwa pakaitwa tsamba kukereke yekutanga. Saka ndipo washandisa vara rekuti emphasis. Kureva kuti pane pfungwa inotsimbidzirwa. Zvangofanana nekutaura kunoita vanhu. Unoziva kuti umwe musi ukanzwa munhu achirondedzera evhendi yakaitika anotsimbidzira chimwe chinhu. Ukasangana naye umwe musi achitaura pane imwe nzvimbo anoburitsawo chimwe chinhu. Sekudaiwo vamwe vanhu vabva kuevhendi imwe chete vamwe vanotaura zvemapfekero
right, anga akaita vanhu kungotaura zvehembe aiwa vanhu vanga zvinoanzoitika pamuchato kuti ukabvunza ana mai kuti muchato ungori sei unonzi aiwa vasikana vangu vakachena. right. Ukabvunza munhu wechirume kuti ungori sei muchato unonzi wafamba zvakanaka, pasta ndova tinonokei kuuya. Ukabvunza vechisikana unozwanzi wanakidza keke renge rakanaka iroro, dheko yanga iripo, but chinhu wani chirikutaura umwe anobva abuda aitaura but message yataurwa namarriage officer yandidzamira andikuona, but vari kutaura event imwe chete. Thank you, pastor. Saka ndo zvinoitika muna zvakazarurwa. Now chimwe chinhu chakakosha zvakare ndechekuti nguva inobatwa mutsamba yekutanga, letter to the church of Ephesus, right. Right, pastor, ngatifambe. Ndiyo same period inomiririrwa nekuzarurwa kwechisimbiso chekutanga, opening of the first seal. Right. anditwazvona. Saka izvozvi zvinoda kuti zvirambe zvakangojeka. Vateereri, ibvai mabata pfungwa idzodzo kuti panotaurwa kereke nomwe nezvisimbiso zvinomwe, iri kereke yechi2 period yacho inofambirana nesiu yechi2, iri kereke yechi6 inofambirana nesiu yechi6, iri kereke yekutanga yeEphesus period yacho iri kutsanangurwa inoenderana nesiu yekutanga kana kuti chisimbiso chekutanga. Zvinoda kuti zvigare muinazvo mupfungwa, ndo pfungwa irikutaurwa napasi. Very good. Katibva taenda pazvisimbiso zvacho. Pachisimbiso chekutanga pana zvakazarurwa 6 vhesi ya1 na2. Zvino ndakaona gwayana richizarura chimwe chezvisimbiso zvinomwe, ndikanzwa chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chichiti nenzwi romutinhiro, vuya. Ndikatarira ndikaona bhiza jena, naye wakanga akaritasva wakanga aine uta, akapiwa korona akabuda achikunda uye kuti akunde. Pakaonekwei pavhurwa chisimbiso chekutanga, pastor? Right. NdiJesu atora bhuku riya ari kubvura chisimbiso. Right. Paakachivhura Johani akaona, akatanga anzwa izwi raiita unge kutinhira, raiti uya. Saka akatarisa Johani akaona bhiza jena, akanga akaritasva aive neuta, ndobva aenda achikunda nekukunda. Ndizvozvo. Saka muchaona kuti chisimbiso chekutanga chinoenderana netsamba kukereke yekutanga yeEfeso. Ngatimbodzokera ikoko kutsamba. Tinoverenga zvakazarurwa 2 vhesi ya2 na3. Zvakazarurwa 2 vhesi 2 na3. Ndinoziva mabasa ako nekutambudzika kwako nekutsungirira kwako, uye kuti haudi kuonana navanhu vakaipa. Wakavaidza ivo vanoti tiri vaapostora vasi ivo chaivo, ukavawana vari venhema, ukatsungirira nekuva nemwoyo murefu nekuda kwezita rangu ukasaneta. Now panapa tiri kuona mukanobvira nayo pavhesi 1 Jesu ari kuonekwa kukereke paEfesus akabata nyeredzi nomwe muruoko rwake, achiite achifamba pakati pezvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Right. Saka paari kufamba kuri kuita Jesu pakati pezvigadziko zvemwenje, ari kufamba mukereke yake kana muchidzidza. Saka zvinoita sokuti ari kuinespecta kuona kuti zvakamira sei muchechi. Anditwazvona. Saka Jesu zvaanoita mukereke yake, because asiya ati kuvakomana toda kuti muende nevhangeri iri. Anditwazvona. But ndichakubatsirai muchapuwa chipikiro. Okay. Saka anochitenderera mukati mekereke achinzvera vanhu varimo scrutinizing. Okay. Anotiziva tese. Saka anenge achinyatsoona kuti uyu kauyu aredi kuenda, obva amupa assignment iri specific. Okay. Uyu ndoda kuti anondiitira chekuti. Anditwazvona. Obva amupa simba rinoenderana nekugoneswa kunoenderana nezvaamutuma.
Okay. Anditozvona. Okay. Saka kufamba kwaari kuita mukati mekereke, saka inguva yatakatarisana nayo, nguva yebasa iri kunzi musanete, rambai vakatsungirira. Anditozvona. Saka ende paari kutarisa mwenje kuda kuona kuti hapana unodzima here. Alright. Saka ndo chimwe chinhu chakanaka kana muri makristu, so itoziva kuti Jesu anenge achida kuona kuti zviri sei kwauri Castoni. Alright. Anditozvona. Nekukushidzira. Okay. Anditozvona. Nekukutuma kuti Castoni regerai atiitire ichi. Okay. Ubva akupa simba racho nezvese zvinodiwa ipapo. Okay. Hapana kuti wabatei pane zvandataura. Ndizvozvo ndatobata zvamuri kutaura kuti Jesu paperiod iri kutaurwa iyi ari kutanga aintroducwa achitenderera achiona chechi yake. But period yacho iri kuratidza kuti patakadzidza kukereke yeEfeso, period inokavwa nechisimbiso chekutanga, inguva yebasa. Mwari ari kuona kutsungirira kunofanira kuita vatendi. Saka ndiye anotsaurira vanhu basa ravanofanira kuita. Mushure mekunge avanzvera avaongorora. Anditozvona. Hatidzokerei pana Luka 24. Toda kuverenga verse 51 kuenda pa53. Luke chapter 24 verse 51. Wakata achavaropafadza akaparadzana navo akakwidzwa kudenga. Ipapo vakamunamata vakadzokera Jerusarema nomufaro mukuru. Vakarambira mutemberi vachirumbidza Mwari. Saka vadzidzi vaonekana naJesu. Iye aenda kudenga. Vakomana ndava kusiyirai basa iri. Rovai basa. Anditozvona. Saka hanzi vakanamata ipapo paMount Olive. Ndobva vadzokera kuJerusarema. Kwavakanokondinya vachinamata. Saka chii chavainamatira vadzokera kuJerusarema? Vakanga vachimirira chipikirwa chaanga avavimbisa, promise yeHoly Spirit. Saka vakanoinamatira vachiimirira. Anditozvona. Ndoda kuti uverenge pana Mabasa 1 verse ya 4 na 8. Acts of the Apostles chapter 1 verse 4. Akavarayira aungana navo kuti varege kubva Jerusarema asi vagarire chipikirwa chaBaba achiti, chiya chamakanzwa kwandiri. Verse 8. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu, ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema nepaJudhea rose nepaSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Saka Jesu anoti pane basa ramunofanira kusara muchiita. Kuendesa vhangeri kupi? Jerusarema, Judhea, Samaria kusvika kumugumo wenyika. Kana zvinzi kusvika kumugumo wenyika, zvaitoreva kunosvika kunogumira nyika zveshuwa. Izvo zvaitoreva. Anditozvona. But uri kuona here kuti ingopatsanangurai tine vafana vangu vechidiki vaakuzviziva kuti nyika inyatsoguma isphere. Ingotsanangurai pfungwa ini ndakubata. Tingatine mamwe manzwi kuendesa kwese kune vanhu. Thank you. Because vanotosara vachiitisana naro kuti mufundisi vari kuti kune kunoguma nyika manzwa pfungwa yacho. Kwese kune vanhu. But uri kuona here kukura kwezibasa ravatumwa. Ivo vadzidzi mazuva aya hakuna mota. Hakuna ndege. Kune mahosi. Anditozvona. Nekufamba netsoka. Hakuna mafoni. Hakuna maTV. Asi vari kunzi vaendese vhangeri kwese kwese. Jesu anobva ati chimirirai chipikirwa, promise yaMweya Mutsvene. Kunyange zvichiita unge zvakaoma, asi Mweya Mutsvene kana auya achakugonesai kuita zvacho zvamuri kuona seunge zvakaoma. Zvamuri kufunga kuti panoda mota nechi. Mweya Mutsvene achasikogonesa. Vaisagona kutaura kuti pari kuda mota but vainyatsonzwisa kuti panoda zvimwe zvinhu zvisipo. The task before them was very huge. Zvekuti tichingotarisa upenyu practically vainyatsoona kuti hazvizadzisike izvi. Azvibude. Saka ndobva ati mirirai Mweya Mutsvene. Saka kubva paMount Olive vakanomira vari mutemberi mavainamata. Ngoma mirai. Muri kuita kunge pakutsanangura kwamuri kuita ndima idzi. Muri kuita kunge zvinonzi chipikirwa cheMweya Mutsvene chavaimirira
chaifanira kuvagonesa kuti vhangeri risvike kwese kwataurwa uko. Ndozva exactly hakuna kuita kunge aiwa ndozvatiri kutotaura saka uri kuona toramba achipadzokerera. Aiwa munoona kwandinoda kubvunza ka ndekwekuti sei zvaakuita unge zvino hameno kwamuri vateereri kuita unge zvinonzi mweya mutsvene wawe kuti uoparate tiri muchechi uratidze masimbawo tingori gathering yevanhu pachiitwa zvimwe zvinhu because matsananguriro amaita ka muri kuita unge wongoruda kubatsira kusvika vanhu vese vakuziva nyaya yaJesu. Pate zvino izvi uri kuita unge zvinonzi mweya mutsvene ndewekuti tikaungana undiudze kuti ndiani akapfuura nekumba kwangu usiku ndakarara nekudzorana zvinhu. Ndo zvandiri kuti muri kuita unge muri kutaura zvakasiyana nezviri kuitika zvino. Vanhu dai vainyatsonzwisa kuti kana mweya mutsvene wauya pakati pevatendi ari kuwira basa rekuendeswa kwevhangeri kwete kushamisira nekunangana uroyi nekudzorana zvipotswa. Aiwa handiro basa ramweya mutsvene because haingauya kuzoita zvinhu zvinoitwa nen'anga ndozvotumirirwa izvozvo kutonzi vanhu musabve pajerusarema kuti bedzi vava daro. Inozochiwa pano hameno kuti muri kupaona vateereri kuti panosara paine makweseni kuti emphasis ina Jesu yekuti mirirai kusvika mweya mutsvene auya taski yandakuitipai kuti igone kuita. Then tikatasa zviri kunzi mweya mutsvene unoita mazuva ano nekunzi mirirai kuya Mwari obva ati mirirai sezvataurwa namufundisi zvinhu zvinogonekwa nen'anga zvinhu zvinogonekwa nevanoshopera zvobva zvanzi ndori basa remweya mutsvene. Zveshuwa panosara paine kweseni vateereri. Thank you so much mukoma. I know kuti ndaita kunge ndakubuda muchidzidzo menyu but papangondidisturba. Chidzidzo chedu chiri kuti kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga. Tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Chisimbiso chekutanga ichi chiri pana Revelation 6 verse 1 na 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa
nyenye ndaponeswa shendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga. Yes. Taona muchikamu chapfuura mufundisi, Jesu aonekana nevadzidzi, asi avati pane basa guru rinofanira kuitwa. Ivo vachitozvionawo zvichava kuti basa racho iguru. Ende unoziva kuti situation yavakanga vari, vaiona neruvengo rwakanga rwuri mumaJudha, vakanga vachangobva kuponda tenzi wavo, vachinyatsoona kuti vanhu vakatoti havasida kumbonzwa nezvaJesu. Saka zvese izvozvo ndozvavakanga vakatarisana nazvo. Saka Jesu akanga avati chimirai kusvika chipikirwa chaita sei chauya. Kana promisi yazadzisika, muchawana simba rekunoita zvinhu izvi. Saka pavakabva paMount Olive vachidzokera, pane zvinhu zvakanga zviri clear mupfungwa mavo. Number 1, kuti tenzi wavo paakwira kudenga aenda kunogadzwa samambo namuprista. Kana angopedza kugadzwa, anobva atitumira chipikirwa chemweya mutsvene. This was clear. Izvozvo because ndofunga ndo zvimwe zvavakatotichana 40 days dziedzi asati aenda kudenga. Saka unoona manje kuti focus yemunamato yevakomana vakanga vasiri kunamatira maplots nedzimba pa10 days idzi. Aiwa, vakanga pfungwa dzavo dzanangisa pakuti ngatiitei basa vakomana Jesu atitore tiende kudenga. Mukoma, I wish dai makauya nechidzidzo ichi paperiod shoma yapfuura. Because munyika medu nepasi rese kuvatendi, kazhinji gore kana richitanga, pane maprogramu akanaka anoitwa ekunamata. Vamwe vanogona kuati 10 days of prayer, zvinosiyana kuti ikereke ipi, but event yacho chinhu chakanaka chekuti vanhu vave vanhu vanonamata. But panenge pari kusiyana zvekunamatira ngoma. Imimi zvamuri kuti zvainamatirwa nevakomanawo nezvinonyanyonamatira vatendi pari kuita difference ngoma. Chinodariso ndechekuti pfungwa dzevatendi hadzina kunyanya kunangisa pakuenda kudenga nekudzoka kwaJesu. Because mukoma amene kwamuri vateereri panoitwa madays ekunamata 10 days nezvakadaro, muchaona vanhu vanenge vachinamatira mafizi, vanenge vachinamatira kuti maresults apadhuze kubuda ema-A level, vanenge vachinamatira kuti dai visa raita, vanenge vachinamatira kuti dai kubasa kwafamba, vamwe vanenge vachinamatira kuti dai zvangoita zvakanaka pakurwara kwaari kuita. Handisi kuti munhu wese, but muchaona kuti kashoma kekuti munhu anyatsoti 10 days idzi ndiri kunamatira kufamba kwevhangeri, ndinoda kuti ndiite pati yangu kuti vanhu vakawanda vaponeswe. Nyaya inenge inonyanya kutopa pasi kunamatira marriage. Mwari tsiurai murume wangu, hakuna chinoramba kwamuri, mutsiurei asiyane nemadresi. Inyaya yakanaka kunamatira, but ndiri kungoti vatendi tinenge takachikokera kuzvinhu zviri selfish muupenyu huno tisingatarise upenyu hunozouya. Saka ndo mutsauko manje wanga uri pavakomana ava. Zvaiva clear kwavari. Zvaiva clear. Saka handei manje vanamata 10 days dzanga dziri dzakanga dzakazara nekunamata kune pfungwa dzakafokasa kune zvekudenga. Mabasa 2 verse 1 kuenda pa4. Acts of the Apostles chapter 2 verse 1 to 4. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto, ndokumhara pamusoro wemumwe nemumwe wavo. Vose vakazadzwa nemweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nemweya kureva. Saka Jesu achinosvika kudenga akasvikosvikira pamutambo wokugadzwa.
right. handiti wazvoona. Saka mutambo uya pakapera mutambo wokugadzwa kwake, inauguration, kudenga, agadzwa samambo nemupurisita, akabva akumbira kuna Baba kuti chiitaiwo mweya mutsvene adzike kushamwari dzangu. Okay. Right. Saka mweya mutsvene achibva auya, chipikirwa chavanga vakamirira. Right. Mawira akaita pandima yamaverengai, hanzi paita kuvhuvhuta sekwemhepo, pane kutinhira, ndobva vaona anenge maflames aimhara, maflames emota achimhara pamusoro. Hanzi vanhu ndobva vatanga kutaura nemamwe malanguages. Right. Saka kuuya kwakaita mweya mutsvene yanga iri sign yekuti kudenga zvaita, agadzwa. Okay, yatakaita muchidzidzo chapfuura pana zvakazarwa chapter 5 kuti kutumwa kwemweya minomwe mweya mutsvene yaive saini yekuti agadzwa aishe namupurisita. Saka vadzidzi vakati zvaita zvedu zvaita. But pastor, vatendi tichinako here kakujoinidza kakadai kekunyatsa kufolowa Bible zviri historical? I know kakududzira kakanonzi historicism kune vanodzidza Bible, kakunyatsoridudzira richiflowa richienda rakadaro zvichikonektika kuti zvaitika kudenga papentecost zvabva zvadai. Zvikuita kunge ndo zvatiri kutoita kamustudio muno mukastori. Unobvunza kuti munondinzwisisa pastor. Muona kakufolowa kauti akwira aenda kudenga, avanzi sarai makamirira, vari kuziva kuti pane zvikufanira kuitika kudenga kwaaenda. Pavaona mweya uchidzika vabva vaziva kuti right, kudenga, sanctuary yekudenga yavhurwa, amupurisita ende agadzwa samambo, abva akumbira Baba mweya mutsvene wabva wauya. Kakufolowa ikeka kakapastor, munoona kari so sequential ka. Zvazvinoita kastor ndizvodayo. Vanhu kana vaine shungu, right, mweya mutsvene anotungamira, zvotojeka zvekutonyatsoziva kuti izvinei saka patiri panapa Jesu ari papi chaipo musano rerubone, zvinonyatsoti bha kana munhu achizvitsvaga nemwoyo usiri divided. Because ndima yatatoverenga ikai painoverengwa kazhinji mumakereke, patinoiverenga ndima iyi tikatongoinzwa kudai zvekuti kasikwenza aka panapa toita kutotaura kuti inzwa mudikani unofanira kutaura nendimi. Muri kuona mamhanyiro acho aifoloweke nyaya yachona. Tibatsirei ipapo vafundisi, ngatifambei. Saka mawira akaita mweya mutsvene manje apa vadzidzi vakubva vaziva kuti mukuru agadzwawo ende apinda mukubwinya. Right. Saka vakomana ndatirovei basa, vakomana mukuru atitori simba rawe. Ende kaburukiro kakaita mweya manje wakaburuka nenzira yekuti zvaisiya pasina nhangwe doubt, chero kune vasinganamati kuti pane chinhu chihombe chaitika ende chaakuda kuitika. Because pakatinhira ava chibva vamhanya, yaive saini yekuti Mwari ari kuti ndaakuda kumbotanga manje kuita serious nemakomana, timborova ndima. Ivo vakatozimururama vachiti timborova ndima mukuti yekuenda nevhangeri. Taurai nelanguage inobatikana vafanha vangu, because mukati timborova ndima ka havaziziva kuti mukutaura kwenyu samufundisi ndima kuitwa kwevhangeri, kufambiswa kwevhangeri. Saka vakabva vadzidzi vakadzidzwa kuti ngatipindei pabasa. Handiti wazvoona. Ende vanhu vese vakanyatsozoona kuti zvinhu zvina Mwari mukati. Hazvisingori zvepfungwa dzevanhu. Handiti wazvoona. Tiri pachapter 2 ipapo yamabasa ka, toda kuti mutoverengere verse 5 mugotiverengera verse 8 kuenda kuna 11. Acts of the Apostles chapter 2 verse 5. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nemumwe nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo, vaPashia nevaMidhia nevaErami nevanogara Mesopotamia neJudhea neKapadhokia nePondo neAsia neFrigia nePamfiria neIgipita nemativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKureni nevaeni vabva Roma nevaJudha nevaProzirite nevaKrete nevaArebhia, tinovanzwa vachitaura ndimi dzedu mabasa makuru aMwari. Uri kuona zvawakataura zvekuti seiwo zvinhu zvebhaibheri zvichitaura kunge zvinonetsa kuteereka. Vanhu vanenge vachingouyawo zvavo pfungwa dzakatarira kumwe. But ukanyasarisa ndima yawaverengai, Mwari aifemera mavune
kuti zvinyorwe netumadetails utu, because zvineinesu kunzwa kuti vamwe vanga vabva kuEgypt, hanzi kuPersia, vamwe vanga vabva kuLibya, vamwe Media, vamwe Erami, Mesopotamia, Cappadocia, nePonto, Phrygia, Pamphylia, Libya, Kurene, Crete, Arabia. Saka uri kuona kuti vamwe vakabva kuEurope, vamwe vakabva kuAfrica, vamwe kuAsia. Handitozvona. Saka Bhaibheri obva aenda pamberi oti tiri kuvanzwa vachitaura nerurimi rwedu mabasa makuru aMwari. Kuvarume vavazi vaGararia here ndivana Peter vemuGalili, vasina kufunda zvinoshamisira, vasina kumbofambawo nzendo dzekuenda kuEurope nekumwewo, asi vaakutaura mitauro yekumusha kwevanhu vese ava. Handitozvona. Ndozvakashamisa. Ende vari kuitaura kwete kungonakidzwa, vari kuishandisa kutaura mabasa aMwari. Handitozvona. Saka chii chiri kuitika panapa? Dai kuri kuti wambona vaya vanoenda kunze kwenyika kunoita zvidzidzo, kana vakaenda kunyika dzisingataure chirungu vanotombonoita gore rese vachidzidza language yeikoko, vasati vatanga zvidzidzo chaizvo. Zvinochitarisa iwo dai vadzidzi vaifanira kuti vaenda kuAsia, vaenda kupi, vaenda kunodzidza mitauro iyi, nguva yavo yekufa yaisvika vasati vambotanga kuparidza, vachingodzidza malanguages chete. Sure. Handitozvona. Saka pakaitwa fast track. Ndozvakawira mweya kuti task iri kuita unge iri very yakaoma ive easy, ireruke. Ende kana muchidzidzaka vanodzidzisa kuti kubva pazuva rePentecost varume ava vaiti pavangosvika vaiparidza nemutauro weipapo. Mira indombotaura vateereri, ndozva kuti pachapter iyi pane miono yakawanda inobuda. Mapanzwo here pari kunzi pavakataura nendimi malanguages aya vanhu vakavanzwa. Vanhu ndo vatoti tiri kuvanzwa vachitaura mabasa makuru aMwari. But papfungwa iyo mufundisi, ndimi kana dzichitaurika nhasi hadzinzikwe. Muri kuona here chimwe chinhu chingoripo nyange tisoda kuenda mberi, hadzidzi mweya uyu wepaPentecost, because vari kutoti tiri kunzwa but dzaya yezvino haunzwe, hapanzwike. Handitozvona. Ende apa atori malanguages. Saka vateereri ndokumbira izvi zvimwe zvinotaurika zvekuti no kana ndakutaura zvisinganzikwe ilanguage yekurasisa Satani. Zviri kusiyana nezviri muBhaibheri. I think zvinoda tive a bit sober, tingonzwisa kuti ndimi according to the Bible malanguages. NdiMwari aipa ability yo yekuti utaure language yausina kudzidzira kuitira kuti ucommunicate gospel, vhangeri rifambe. Ngatifambe mugomba. Tiri pachapter 2 ipa ndoda tiverenge verse 37, 38 na 41. Acts of the Apostles chapter 2 verse 37. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nekune vamwe vaApostora, varume hama tichaiteiko? Verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa cheMweya Mutsvene. Verse 41. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa, nezuva iro vanhu vanenge zviuru zvitatu vakawedzerwa. Now panapa pane chinhu chiri kubuda. Yes. Mabasa makuru aMwari ndo ari kuparidzwa nevapostori. Right. Ende vari kuparidza zvine simba. Avo hanzi vabayiwa pamwoyo. Vabayiwa pamwoyo. Kubayiwa pamwoyo kuratidza kuti vhangeri rakapinda mukati mavo, rikavatongesa, rikavaonesa kuti gadzirisa apa. Hanzi kukatendeuka vanhu, kukabhabhatidzwa 3000 nemhari dzimwe chete. Pamuri kuti rakaparidzwa nesimba mugoma, ini ndikutokunzwa iba ndeichizva ndine timu rangu, vanoti muri kureva simba ezini volume, kwete zvokujamba kana zvekudeedzera. Jekesai, tiri kutaura simba rekugona kupinda mukati memunhu, munhu onyatsozvinzvera, munhu onzwa kuninipiswa naro. Saka apa harina kutaurwa nesimba ezi kunge kujamba munhu achisa zivolume. Alright, isimba reMweya Mutsvene raita kuti shoko risikotsiura nekurayira munhu. Okay. Saka ipapapa manje vanhu vakashamiswa because vapostori vaiti kana vachiparidza soka Mwari aibva adurura masimba ake, poitika zvinoshamisa zvavanonyatsonzwa kuti
takataponda Jesu tichiti ndo papfira sarungano but ari kutonzi agadzwa. Okay. Nyaya iri kutoenda mberi iyi vakatadza kuidzivisa. Vanhu chakaita kuti vatendeuke havana kutendeutswa nekugona kutsanangura kwaana Peter. Okay. Asi kuvapo kwemweya mutsvene waitakura meseji yacho woenda nayo pamwoyo yevanhu wodudzira kune umwe nemumwe zvinotongesa murangariro wemunhu. Munhu wonzwa kuti zvandiri handizvo. Saka pastor ndoda kuti timbonzwa kambo zvamungadai muchiita manje. Handiri program inei the second coming itori yekuti tidzidze tigone kugadzirira kuti panouya Jesu tiponeseke. Vateereri pavanobatidza radio vachibatidza TV, sei musingambovakumbire kuti panotanga program anamate muteereri kuti Mwari ndibatsirewo nemweya wenyu mutsvene ndinzwe zvamuri kutaura. Wataura pfungwa yakanaka Gaston. Because muri kuti mimi chinozobatsira kuti munhu anzwisise mweya mutsvene haisi remote yabatidzisa TV kana kuchuna radio. But handisati ndambokunzwai muchikumbira vateereri kudaro. Handitoti vateereri vakatoteerera vari kutonzwa. Vari kuzvinzwa. Kuti zvakakosha kuti patinenge taakuuya pachirongwa chinecho sekunamata kwatinoita isusu kuti Mwari tibetserei kuti zvijeke. Umwe nemumwe ngaazvinamatire kuti Mwari tibatsirei ndinzwisise. Thank you. Rambai muri pachidzidzo kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga. Tiri kudzidza bhuku raRevelation. Taapa chapter 6. Chinonzi chisimbiso chekutanga chiri pavhesi 1 na2 yachapter 6. Asi mufundisi muzvikamu zviri zvapfuura vari kuedza kugadzira hwaro yekuti patinodzokera pachapter 6 verse 1 to 2 tinzwisise kuti chisimbiso chekutanga ichi chii. Regai timbonzwa rwiyo. Singaziwi akandifua nerudo akandisunga pari moyo wangu wasungwa nefundo rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini ndawana shamwari yakandifira handi upenyu pachete asi akazvipira zvendinazvo handi zvangu ndaka muchengetera moyo simba upenyu zvesenge zvake narini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino yenda kudenga miri kupenyayo kuti indisimbise ngandi rinendise wenze pambe rinosorora ndawana shamwari inemutsa idinerudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondida ndino wana masimba korufurunga kurira ndiri wenyunarini. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga.
taona mweya mutsvene wavanga vavimbiswa uchidzika musi wepentecost Right. uri wekubatsira kutaurwa kwevhangeri. Vakabva vagoneswa zvaigona kutora makore akawanda vachidzidza ma-foreign languages kuma-foreign fields kwavange vanzi vanoparidza. Zvakaitika neday 1 vakapiwa chipo chekutaura nendimi. Taona kuti ndimi dzaive malanguages chaivo enyika dzataurwa. But vachitaura mabasa makuru aMwari zvaibaya pamwoyo. Zvakadaro zvekuti day iri vanhu vakabayiwa pamwoyo vakatendeuka, kukabhabhatidzwa vanhu 3000 ndopatasiyira mukoma. Right. Ende pana zvakazarurwa 6 verse 1 na 2. Zvakazarurwa chapter 6 verse 1 na 2. Zvino ndakaona gwayana richizarura chimwe chezvisimbiso zvinomwe, ndikanzwa chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chichiti nenzwi romutinhiro, vuya. Ndikatarira ndikaona bhiza jena, naiye wakanga akaritasva wakanga aine uta, akapiwa korona akabuda achikunda uye kuti akunde. Yes. Panapa pazarurwa chisimbiso. Pari kuonekwa mutasvi webhiza. 1. Akatasva bhiza jena. Bhiza ndere white. Ndere white. Right. Iye muruoko rwake ane uta. That's a bow. Ichi chekupotseresa museve chiye. Anditozvo. Vapiwa corona. Now kana muchidzidza bhuku razvakazarurwa, zvinhu zvacho zviri kubuda imomo, vanhu ngavatore kuti inhoroondo iri kutopiwa nemapikicha. Okay. Zvekuti ukatarisa picture unobhiza okay. Saka ufanira kunge uri munhu anonzwisisa kuti okay, apa bhiza riri kureve, apa uta huri kureve. Okay. Saka enda pana mabasa 2 verse 37 tamboiverenga mune chimwe chikamu chapfuurawo. Acts of the Apostles 2 verse 37. Right. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nekune vamwe vaApostora, varume hama tichaiteiko? Hanzi pavakanzwa shoko mweya adzika vakaita sei? Vakabayiwa pamwoyo. Vakabayiwa pamwoyo. Vakabvunzwa kuti saka situation yakadai toita sei? Saka chiri kubuda panapa utahuyauya huri mumaoko emutasvi manje huri kumiririra miseve yeshoko. Shoko rinopinza. Paunonzwa paya pachinzi shoko renyu rinoita semunondo unocheka kwese rinobaya kunopinda pakatikati panonoparidzana mufungo. Ishoko riri kumiririrwa nemiseve iyi. Saka richiperekedzwa nemweya mutsvene rinonobaya pamwoyo. Kubaya pamwoyo kurevei? Tambozvikurukuri. Rinonobvundunyura zvauri zvoyanikwa pachena, wonzwa kusema upenyu hwako, rokukurudzira kukuratidza kuri nani kana uchikuda nesimba raunogona kuwana muna Kristu. Kunenge kukuyanika kuti situation yauri hausi kuona here kuti aiite. Watsanangura zvakanaka. Muhondo iripo pakati pechiedza neRimakastoni. Yes. Kune mweya miiri. Painzi napo paya yatirwi nenyama asi ihondo yemweya. Uri kuona here panapa kuti mweya waMwari unoenda nezvinhu pamwoyo wotongesa munhu. Munhu wonyatsoona kuti ina handiite ini. Asi mweya mutsvene unomubatsira kutendeuka. Pari kune mweya waSatani manje, mweya yakaipa. Mweya yakaipa inoitawo zvimwe chete izvozvo, kuti kuenda pamwoyo pemunhu, kumubvendenyurira zvaari nezvaaita. But zvainoita manje inobva yamutsikirira nekufila guilt. Handiti wazviona? Mweya yakaipa kana yakubvudurira pamwoyo zviri pamwoyo pako kana kuti zvakavanzika zveupenyu hwako, unokunongedzera kuti hausiri worth kurarama, enda unofa. Ndosaka uchiona vanhu vachizozviuraya. Oita suicide. Because mweya waMwari ukatakura shoko kuenda pamwoyo pemunhu, haupedzisiri nekuzvisungirira. Unodemba kuti ndoita sei kuveduwei. Ndapanzwa ipapo pasi. Sei zvisisiko izvi? Zvipi? Vaparidzi kurati mumachechi mweya hakuna here? Because pari kuchemwa zvinezvi
munhu anogona kuchema audzwa nhamba dzechitupa napasta but kuchema kwekuzvidemba kwakaita varume vakuru ava kuti varume hamatodi hazvisisiko. Saka dambudziko tingati harisi pamuri here imi savafundisi, because ndimi munofanira kutaura nyaya idzika muchinamata muchikurudzira nhengo kuti namatai zvinhu izvo zvichivhendenyurwa zvichiiswa pachena kuti vanhu vaponeswe. Ndo basa ratakasiyirwa naJesu. Unoza sendudana handisi kuti zvibva zvafanana amenemimi kwamunofamba. It's now very rare kuti church service ichipera mubudwe makanzi zii vanhu vachidzamirwa. Mukuzozvotaura munhu akatiziya achinyatsona kuti pane zvinoda kutogadzirwa. Aiyo chechi painongopera kana vari vafana vangu vanonga kutobvunzana ndeipi wadii vachihani mukuzozva ndikutaura kuita sekunge hapana chaitika. Hatifambe hedu ndiri kuedza kungoteerera pamuri kutsanangura. Ane pane zvakazarurwa 2 saka ndo miseve yevhangeri zvakazarurwa 2 verse 1 nyorera mutumwa wekereke iri paEfeso uti zvanzi naiye wakabata nyeredzi nomwe muruoko rwake rworudyi unofamba pakati pezvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Panapa pari kuonekwa Jesu, right? Iye Jesu pachake, right, ndiye anotungamirira basa rake. Okay. Ari kumiririrwa pano panyika naMweya Mutsvene watuma panzvimbo pake. Saka Jesu apa patiri kuratidzwa achiita inspection yekereke yake, achitarisa. Saka chii chaari kutsvaka? Vanenge varedi anobva ava paMweya Mutsvene chimanyaya kubasa wako mana. Alright. Saka chero nanhasi Jesu ari kutenderera mukati mekereke, anditwa zvawana mukati mevanotenda, anenge achinzvera munhu achiona kurevesa nekuperera kuri mumunhu onyatsoona kuti ishasha yave redi. Alright. Saka kana adaro oti baba mupei chipikirwa apinde pabasa. Anditwa zvawana obva apinzwa pabasa rekunokokawo vamwe kuuya kuruponeso. Basa iri pastor jekesai anza ndinayo kuti here vanhu vese vave vaparidzi. Very good. Ichocho ndo chokwadi. Kuparidza kwandiri kureva as in preachers and pastors. Because ndinoona patinotaura nevateereri pamunombotisira mameseji vateereri pane mumwe wekuti unoona kuti abayiwa unoona chaanotanga kuita ndechekuti ndoda kuita pastor, ndoda kufamba nemi, nyatsotsanangurai kuti pari kuinspekta Mwari achipinza vanhu pabasa kunomira papulpiti here, chii chiri kunyatsorehwa. Now kana zvichinzi ndiJesu ari kuinspekta vanhu, tambonzwa mune chimwe chikamu chekuti anobva atarisa munhu omupa omutuma zviri specific. Iwe ndoda kuti unodai. Ndo iye yatinodzidza kana muchiverenga kuti mweya mumwe chete, Mweya Mutsvene, but unopa zvipo zvakasiyana. Vamwe vanoitwa maticha, vamwe vanoitwa vafundisi, vamwe vaine magona. Manje muri kuya nekunanze, saka udzai vateereri kuti pakuitwa kwebasa dzimwe nguva zvinotoreva kugona kungofuwadhira munhu chidzidzo nefoni. Exactly. Dzimwe nguva zvinotoreva kuenda kugadhe kwamainingi wonovabatsira basa motaura zvoukuru hwaMwari zvisaite kunge zviri kungoreva kumira papulpiti muchechi. Atifambei. And Mark chapter 9 verse 32 kuenda pa34 uiverenge pamwe chete namabasa 2 verse 1. Mark chapter 9 verse 32. Asi havana kunzwisisa shoko iro vakatya kumubvunza. Vakasvika Kepenamu, zvino akati ava mumba akavabvunza achiti, makanga muchiita nyaya dzeiko munzira? Vakaramba vanyerere nekuti vakanga vaita nharo pakati pavo munzira kuti mukuru ndiani. Mabasa chapter 2 verse 1. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Now uri kuona kuti vadzidzi vaJesu, right, pavaifamba naJesu asati afa paKalvari, vaisatombonzwisisa misheni yake. Ivo vaitofunga kuti murume uine simba rainaka achapidigura hurumende yevaRoma. Tobva tato ndosaka mai vakomana vakazoti pamuri kupinda mumambo hwenyika iti umwe mwana wangu mukomana kurudyi umwe kuruboshwe, vachirera James naJohn kuti vaite mavhaisi aJesu.
mavhaisi eumambo akudubura hweroma. Saka vakabva vatanga godo nekuti hanzi vairarama vachikwesherana pachavo zvekuti paakavabvunza kuti mamuchiitirana nharudzi vakaramba vari zii kuti vataura kuti tachinisana kuti saka mukuru ndiani. aiwa musi uyu ngoma sori chakonzerawo kudaro usiku hwacho jesu anga angotora vatatu aenda navo mugomo. Saka rimwe timu rakasaraka rakafunga ndofunga papa achitotaurwa zveumambo hunyowani vachiudzwa kunzi imi murapa. Saka vadzika gomoka unotanga kubvunzwa saka manzi muri papi uyo ototi aiwa tachinamatonzi nhema. Saka munzira zveshuwa maita kakukwesherana because vaive focused on earthly kingdom. Right. Saka mweya mutsvene paakazouya pamusoro pavo manje vakanga vanyatsonzwisa kuti no nyaya iyi haisi yeupenyu unowu zvekuti kana fokasi yeminamato yavo manjeka pfungwa dzadzanangisa kudenga. Vakanga vasisanamatire zvimapurojekti zvavo zvefishing nezvimwe zvavaiita. Vakanga vakutonamatira kuti panapa toda kuti tinyatsorova basa murume uyu auye kuzotitora tiende kumusha. Anditozvona. Saka ndo zvakanga zvapo. Saka mweya waMwari kana uchishanda matiri unotikonzera kushanduka zvekubatirira muupenyu. Kune vamwe vanhu vanorwara kurwaririra pfuma nesuccess yeupenyu unowu. Kubudirira muupenyu unowu hachisi chitema kana Mwari vati ubudirire. Asi varipo vamwe vanhu vanobva vasimbira pazvirika zvekuti chero chiKristu anogona kutombochisendeka kuti aura kuti tozoya ndochipfeka ndambogadzirisa apa. Saka vakomana vakanyatsonzwisisa pekunangisa minamato yavo nepfungwa dzavo ndobva vapinda pabasa. Ndobva mweya mutsvene achibva auya ndobva vapinda pabasa. Ende rega uone mweya mutsvene auya varoma 1:8 ka iveringe pamwe chete navakorose 1:23 unzwe. Varoma 1:8 Romans 1:8 pakutanga ndinoonga Mwari wangu muna Jesu Kristu pamusoro penyu mose nekuti kutenda kwenyu kunoparidzirwa panyika yose. Colossians 1:23 kana muchirambira pakutenda makateiwa mumire makasimba musingabviswe patariro yeivhangeri yamakanzwa yakaparidzirwa zvisikwa zvose pasi pokudenga. Saka uri kunzwa kuti riri kunzi vhangeri riri kutaurwa munyika dzese rakaparidzirwa zvisikwa zvese. Kureva kuti vadzidzika mweya mutsvene auya kubva papentecost akavagonesa kuenda nevhangeri rikaparidzwa pasi. Mission yanzi pasi rese ndo yataurwa navakorose ndo iri kusadziswa apa manje rakasvika. Saka isusu tikanamatira kuzadzwa nemweya mutsvene saizvozvo zvakaita vakomana nezvataanazvo kasitoni zvinoti dzimotikari ndege makombiyuta mafoni aiwa karofanira kusvika kuvanhu vese. Saka ndo zvinofanira kunge zvichinamatirwa nevatendi vese umwe neumwe kwaari. Mwari ndipewo ndimire panzvimbo yangu, ndipewo simba. Jesu unanganidza unoti uyu akwana obva amupa simba tutovaimbomirai mauda kutoti tidzamise pfungwa zvakanyanya hatidzoke apa iyo tainzwa right. Vakasvitsa kumugumo ndikuona tasarwa nenguva shoma. Samaraizai tinzwe pamuri kuti kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga. Kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga uchaona kuti vaapostoli pakaonekwa bhiza jena. Ndokwandiroda kuti tione kuti huchena uho hunomiririra purity kuchena handiti wazviona. Saka hutsvene hwaifamba huri mukati mevaapostoli nesangano rekutanga handiti wazviona. Saka muchinda akaritasva manje ari kunzi paiti nekukunda handiti wazviona. Kukunda kwevhangeri handiti wazviona richirova Jerusarema, Judea, Samaria nenyika dzese dzataurwa idzi. Ivhangeri riri kuenda. Ende unoona kuti zvaiitika ndezvekuti Mwari akanga akuti pane vaapostoli aka obva ava pasimba panzi vakanamata so pasi pakadengenyeka vakasimuka ikoko. Havana kufamba vachinodedza vanhu kuti aimone patanamatira ndo apa padengenyeka. Aiwa vakaparidza vhangeri rekutenda muna Jesu nekudzoka kwake zvine simba. Every day kwaita zviuru nezviuru zvevanhu
vachiuya pakadaro mwari ozowedzera minana kuitira kuti mwana ngouya kuti hazvisi zvevanhu chete hadzisi njere dzevakomana zvina mwari mukati izvi handitozviona. Saka ndo dzaive shungu dzamwari, ndo zviri mubhiza jena utauya miseve yevhangeri. Payabaya munhu abva atendeuka, payabaya munhu abva atendeuka obva ateera mopindawo pabasa. Kuzarurwa kwechisimbiso chekutanga kunoenderana netsamba yatakadzidza kukereke yeEfeso. Kubvira Jesu paaenda kudenga kusvika paachadzoka, time iri pakati apa yakadivhaidwa into 7 periods. Period yacho yekutanga ndo yabuda muchidzidzo tichitungamirwa napasta kuti ndo iri kumiririrwa nekuzarurwa kwechisimbiso chekutanga. Iperiod ipi? Iperiod kubva Jesu paaenda kudenga pakazosara maapostles vachiparidza. Period iyo zveshuwa varume vakafamba nevhangeri vachipiwa simba nemweya mutsvene, vhangeri rikabaya mwoyo yevanhu. Zvakadaro zvekuti pandima dzatadzidza zvanga zvakupupurika kuti vhangeri rasvika kumigumo yenyika, of which ndo mandate yavai vapiwa. So chisimbiso chekutanga is the first period yatingati from AD 31 kusvika kunana AD 100. Vhangeri richifamba, ndo bhiza jena riri jena kurera utsvene, righteousness. Vhangeri richifamba, minondo miseve yevhangeri ichisvika kwese. Mwari dai akukomborerai. Pastor Rodzi vachatipa phone number dzekuti mukaisa message yeWhatsApp tinokupai link rinoita kuti mupinde mugroup. Chii chinoitika mumagroup amo? Every morning munoiswa chidzidzo pane zvimwe zvakaitwa zvekumashure. Second coming of Christ yaane zvidzidzo zvinopfuura 300. Saka munopota muchiiswa chidzidzo zuva rega rega. Zvimwe zvacho makazvinzwa, zvimwe pamwe ungosati wakuziva chirongwa chino. Saka unokwanisa kuzobatanidza pamwe pauine mibvunzo inopindurika ukatanga kuwana zvidzidzo izvi zvinotumirwa mumagroup. Pastor, onekai vateereri mobva mavapa phone number 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira